Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makati zenyu tiripo zita dia tonzi Janet Maposa Janet Maposa kumushande kupiwa Maposa kwa Rusabe papi papo Binga Guru mafamba muri meka makazvarwa muri Zairibwe takazvarwa tiri vatatu asi ndasara ndiri mumwe chete kuvabereki abereki baba vakashaya mai variko vakawanikwawo kumwewo anditika aya pakanaka dambudziko rasumudza Maposa kuti rikaendosvikawo kudata sekuru achapora rakamira sei dambudziko racho nditoshatira ndakatomerwa singete hanzo dziko kuomerwa kuti ngakuchiriruka mapinda mudare masekuru ndizvozvo ngekuti nini murume wangu akashaya 2019 netsaona ashaya 2019 ndikuchisara ndegawo ndichimboraramawo semunhukadzi ndiri ndega nevana ndikuchizoona wakati agandi tigarisane saka ndakanyorwa nemurume ndakanogara naye handinamboita mwedzi miviri ndiri mushamawo murume akatanga kurwara ndobva azvimbadumbu sezvo ndakatombofungiirawo kuti pamwe udyiswawo mushamawo ndobva ashaya ndibva ndasara tanzi sezvo musina kuzvitakura pana dzokera hindi musha kwenyu ndadzoka vanaka igore ripi rakashaya murume wangu ashaya 2019 uyo kuzozvimbadumbu achifa 2021 mwana October 2021 ndadzokera kumusha kwedu muna kuti pakangoshaya murume achivigwa chidzokera munogara ndakaona futi mune kufambidzana naye apinda pamangu ngwazi kuti tichitipa tichifaradzei muna ndawo magumbudi raserawo maido kwakufuta kwakuti saka vana vasi akangooma kwekuti dibetseresaidiri kumbeni nguva iyoyo asina amabvuzaimbe dzake hapana chaita kwakuti gumba rangu raoma kana gumba rangu raoma nditotorasa kuti magodo ndopokwiza tsoka idzi nokudii handitoona hapachina kana weti achatoiti ndobva ndangozoti shamwari chibuda waende kumba kwako vhaindi saka akazofa saka vana va6 vese vari kupera kufa nesaona yakadai izvizvi wandikufambidzana naye ari kurwara ndaida kuti ndiye naye asina shamari yekumbi kuti ndimutapa ndashaya kuti vese vanongotanga vanozvimba matombo dai ndombotofuta kuti kana zvimba apedze mazuva mashanu anenge atofa saka nezvizvi zvakuti kana zvikuti wandikugara naye nezvi vanhu vakuchikudzana muraini kuti mai ava muchikuziva kuti ndozvavanoti vakagara nevanhu saka hama dzemukomana dzati angofai ndimuchaviga pano panhamati uyi nekuti nyaya dzavakudzidziva zo vanhu vanotaura saka ndashiya kuti nichikumbodaro chikonzero chacho chimbore chii saka pane akanti kuna sekuru variko ndo saka ndavaya kana nachamboziva kuti ndakatomerwa kudai but ndimbokufunzira zvangu mati va6 ari kurwara ndochi7 akashaya abva aita 7 muchibatwa maoko ka7 evarume ndizvozvo handiti 1 2 3 chakati kuti mutadzi kumbotsikawo chepakati mabreaking car ndimboona kuti chichiri kunetsa pachii kumbofamba ndaipinda kumachechi nekupiwa ndombopuwa mine mari ekunzi mune unogeza nekumwa zvibva zvapera ndopandaradigai chandichiedza kuti zvashanda here ndopandiona zvidi hapana chekushanda ubva afa futi munopiwa mumwe mutero bva maedza futi ndaikufamba ndambogara pasi ndakafamba kutengesa ng'ombe dzakasiwa nemurume wangu dzidzi dzakapera mapa 6 manje saka muchamire nachambuzi pano ndipa ndati pamwe ndikasvika pano ndo basi stop handichina kwaichaenda ndathandichaziva zvokuita pozitorazvo tichiseka vanopera kavarume ndosaka ndauya ndikoti wamasangana naye motifambidzana naye ofa modaye moti 6 handichida kutovengwa hamurai mari kugara muina achandida hamungareka vanhu vese vari kungoti saka mapostori ari kuti chii kwamaenda mapostori vanongoti makagadzirwa mushema makaberekwa mine zvanongutaurawo mumwe anongoti handina chekutaura amai ndamushandisa muna matori amai ndikada kusanangururai munozobva pane magumbuka saka muna matori ndichingo saka wekutanga vanga mine vana vangani baba wokutanga ndandine vaviri makagara mese kwemakore mangani ndakagara naye 11 years iye haana akuita sezvi akangofa hake netsaona yake kata accident adriva matraki sekuru zvanzi nemuzukuru wenyu ndabatwa maoko ka6 evarume vari kufa wekutanga akafa netsaona 5 vari kufa nenzira imwechete zvimba gumbo dumbu ndiyesara kutaura kuti kutoita izvizvi wechi7 kuti handingati kuti murume wakafambidzana naye ari wechi7 asi ari mupenyu
6 vakafa ari kurwara akazvipa futi akazvipa akatorara akatora izvozvo asi vashaya mari yekuti vauye naye ari kwarisa peu ari kwarisa pedu patatomuzi saka vati hama dzemurume dziri kuti akangofa chete anogana panamba chatui kana panama atui ya mukomarobe munoona chiretika chekuti muzimai inini baba vangu akandiudza kuti ukaona mukadzi afiriwa izvibvunzi kuti chii chambouraya mbiya yako iwe wauda kunotora iye ari kumbovaudzawo here varume avo kuti ndakambofiriwa vamwe vanotozviziva vaviri ndo vaiziva kuti vaiuya kana mudzi vamwavo ndivo yaini amwese vaisaziva naye setaura chokwadi munoona vakadzi mazuva ano mukomarobe avachacha kubva uyu kuroorwa chete kuroorwa kubva uyu kuroorwa chete kuroorwa ende anonoka kurorewa saka saka mukomarobe chekutanga aifanira kuziva zvanga zvichidiwa nemurume wake kuti murume atange kuti azofa achibva kuMozambique akamuudza kuti inini sadza rakurara ndichi derera handichi anditi achiuziwa nemurume wake right murume aita tsaona iwewe wakasara hausi kuziva kuti murume afamba sei ini chandinongotenda kuti chi murume varume ngatichengetedze vana vevanhu kana mukadzi ngachengeteke murume ngachengeteke nokuti tsaona yekuchimamai murume akaedza kuziva kuti mudzimai wangu haana mufambiro wakanaka ndo nhau yake handiti zvino nhasi uyu mukadzi auya kuti iye arapiwe kuti arooreke sikuru pajekiseva mati wokutanga akafa achiziva kuti mukadzi wako haana mafambiro akanaka ya nyatsopatide kufamba kwakanaka kuti ndiwo pandoda kudzokera murume akaziva mukomarobe ndida kukuuzai inini ndikafa payadhi pangu panapa pane project kana kuti ndine stolo kana ndine bucha ndikasiya magadhi azvida kuti adzimai angu anobvisa magadhi handiti saka murume achifa akafa asiya mapurisa handiti so uyu ndiye aifanira kudzokera kumusha kwemurume asati arorewa pamutemo isusu toti alhamdulillah mukadzi baba vangu inini vakasiya mai guru mukoma mukadzi wavo kuMalawi vakagara muno mu 12 years vakatanga kuzokera mukadzi asi mukadzi wavo akamuona ndine muzukuru wangu akauya panapa kubva kuUK agara 24 years kuUK akadzoka akamusiya mukadzi wake ane mwana 1 adzoka muona futi ane mwana 1 handiti saka amai ava zvabuda pachena kune veukama vekutanga saka vekutanga vakangomutarisa kuti achauya chete uyu anofanira kudzokera kuhama kwaanga akaroorwa pakutanga kune vana koya muri kuti inini murume wekutanga mushakavu ya aona kuti amai ava vanofamba famba ya kumbomba kupanzi ya ndokugadzira amai ava ndo akatsvaga mushonga wake akajisa mukadzi wake chaida iye aida kuti uyu azoone pachena murume kuti pane zvokuitika pamberi peuyu kuti iye akabva uko akaenda uko varume vazofa mushume nguwe afa handiti saka paakagadzira uyu mukadzi uyu achipedza kugadzira haanoita nguva murume ndikufa saka mukadzi uyu iye pachezvake muvhunze unzwe anorota murume uyu akamira pamusuwo musuno ya boyfriend kana kuti panorolewa nemurume ari kuda kufambidzana naye murume akauya akabata tsvimbo kana murume wake vari kugara naye ukamuvhunza akarara mumba ari mumba make mumakazvimba imomo handiti amai arara nemurume ka2 ka3 akangorara ka1 murume iyeyo kurara kwake pesa panenge akozoshupika chirwere chatobata so achisi kuti iedzi kapena kuti isiki kana kuti chii iyi ndo inonzi key isusu hatikomba kwedo isusu kuMalawi hatitsamwe tinototi baba vakasiya ronga munda wavo
makudo yese yari kuuya umu munda uyu nepfuti saka mai avangazive kuti pavari ichombo chevanhu dai akadzokera mumusha imomo akataura kuti aiwe nini hatoda kugarwa naka handiti ke ava vaibvisa gupuro zvakanaka nemutemo asi uya anga already murume achifa uyo anga atotanga kufimbiwa nemurume changa chasara kurara kupinda mumba mumu saka akapinza murume mumba veukama vasati vapedza saka iye ngaapedze saka veukama pali zvino kuti akuno kuvakatsamwa ende havachabvumi kusunungura vanoita kuti izvo zvazake Bandits, tadzoka kwamuri chitaka kutaura nyaya yenyu manje paipa mangotaura kuti varume vari kufa chitakai kutaura nyaya yenyu manje ndauya kuti ndibatsirwe nasekuru ndo zvamauya kuzoita asi mazuva tataura nasekuru ndosandi kuti chitangai kutaura nyaya yenyu manje upenyu hwenyu nemurume wenyu hwakamira sei wekutanga kuti upenyu hwangu nemurume wangu wekutanga atati vanhu vanga vakagara zvakanaka murume wangu achidhiraivha matiraki aienda kuna naMozambique kupi nekupi saka murume wangu ane meseji yakamboona mufoni mangu ndibva andibvunza kuti meseji yakamira sei ndikati ndei shamwari yangu akumbira foni aida kuti vanhu munhu wake saka ipapo haana kumbozvinzwisisa meseji yaiti chii meseji yaiti mari yasvikaira wangu idagadzwa musoro mari waiona here mari kugadzwa musoro iye akatosvika ndakatori kwazi kanzi wazori kwakupi meseji iri kuindira nekuri kwakwaita saka muri kuti mimi meseji yakanga iri yeshamwari yenyu yakanga isiri yenyu aiwa ndikuti zvandakamuudza ini yakanga iri yangu yakanga iri yangu saka ndakangotori meseji yeshamwari saka akazoramba achingoti kungonesana kudai kutoti zvandakona mufoni menyu here handazombozvinzwisa nekuti ndine mwe musi wandakati ndakarara usiku iye ainonoka kuuya manero abva asvika chino kandakamuvhurira dhoro ndabadza light zvo musabatidze new light zvekuti murume anobva kubasa kupinda mumba manero ndati ndise light on kuti apinde mumba makachena kanza ndisabatidze ndibva ndatoneraga kubatidza mune zvinhu zvakatanga kukushamba kudai ndakuzoti wakunge mavhu kumeso nemusoro zvaiti kunge mavhu mangwana pandakamuka ida kuti nditsvaira ndati ndakaona akazoti apedza zvangaita zvikandibatidzapo nandabatidza zvikati ndine mabhanana ndainawa kana ndikunofara mabhanana ichika saka ipapapa zvatowana sekuru yavamadya mabhanana ndakabhana che mabhanana atomboramba kati ndakagota kanzi aiwa handizvipoti chikuti ngati akatanga munhu andifarira zvekuti ane rudo zvisingabeti chitori kuti nhasi mauya musina tiraki zvanzi pane kwandarisiya ndifunga da kuteerera kuti mumba munani inowe papa handikunyepa zvitawana sekuru papapa handine zvandaitawo asi handambofunga kuti ndo zvingadai mati tatawana sekuru kuti chii kuti mai vaita kumbumba kubopanzi ndipo mafambiro ndaita asi pandamuzokosiri kuuraya vanhu handambofunga kuti ndo zvingava zvimwe zvakazofungwa nemurume wangu kuti azodai asi ndakutozviona kuti zvinotoenderana nemazira andoita nemararamiro andoita nemurume wangu sekuru vari kuti murume wenyu munomurota ndinomurota nguva dzakawanda achiti anongouya dzimwe kwava achida otopinda mba anda undipa hagi kudai kuti andimutore ndosuduruka kana kungouya mumba kudai achitofamba kudai bva mudhaining kupinda mbedroom mangu ndozvatsoka kuti ndotomukanuka ndodzasitsamwa risingaiti kuti utobuda kuti pandine nditori nemunhu wandei nditori neimba asi anozasitsamwa rikunzi kuembaisa asa ndisingamoni kana kuti vana unotondimusa kuti mama nhasi atinambora tauta baba uyo ari pano baba tavaroti saka kazhinji kacho zvekuridza tsamwa murima izvi zvinozvikwa kana ndatoti pane munhu angu ari mumba tichitese ingatipaaasekudzi kana mukada kubvunza iye ari kukumba izvezvi kuti anorota chika kuti anonzwa chii ari pamba anogona kutaura sekudzi vataura akatipeta nguva yekuti aimuka wogara oti kushawepo achiri ambakana kuti aina chari kugara newe ndakakuti andirikugara musha kwangu tinogara ini pana pava zvisikundisi iye anoenda kumaprofita ake kumachechi kwake nekupi nekupi anononzwawo zvakasiyana nezvandine zvichitofunga kuti pamwe ndati ndizvo anangozi mai vane mhepo yavo vane mhepo yavo izvo zvangu zvekutawana sekuru izvi haazvinzwi anangozi vane mhepo iri pavari vane mhepo iri pavari saka chambuziri zvifambasi murume wacho kuti ndizoti munhu akafa kari 2019 asi nezvi kana ndikarara ndega newana wangu handimuroti handiti zvinoitika kana mavhizitirwa eongo neshamwari komana ongo sekundova varotaura kuti ndo pane mhiko yacho imi makazodzokera pakashaya murume chii chakaitwa chechivanhu musha kwemurume pakashaya murume wangu hapana chakamboitwapo hama dzangu dzakaramba kuenda kwakati anga asina kuroora anga asina kudiye mhinde zvaingotarawo kana pana pacho hanatomboya saka hapana zvakaitwa hapana ndakangozobva mushe mune vana vangu
Urikuizwa sebo. Alhamdulillah. Saka apana chinonesa. Iye kana vachida kurorwa. Ndio vachakata huku. Kuenda kune mukoma wake mukomana. Nokuti mukomana uyu dare ili burura kanoriziwa. Alright. Ama yaka inoziva kuti mushonga akataura kune burura yake kuti inini zvinete zviite sei. Mudzimai wangu amainingi handisi kumusunungura noti andisomchenesa. Asi zvandauya nazvo izvo anofanira kuti adai. Handiti? Akapiwa mushonga. Ukaiswa mugate ukarariswa. Akamuchienda unokusha mumba mako. So ndichitarisa inini achiri mumereji yekutanga. Imomo mushe ndo maifanira akadzoka kubva uku afiriwa akaita mazuva aidiwa veukama ndo aita kuti aiwa chimupai shereni. Zvino vanhu vakadhonzerana achita chinhu chavainetsa ndechekuti uyu anga akangwara musuko kako. Vanhu aiti anonokororo ucharorwa chokucho. But haana kuziva kuti vakuda kuroresa kapuche. Mutengesa chibage chakaora. Handiti chiri kupedza muri. Nokuti kana taakutaura kuti anouraya ndiani, isi toto ndiye anouraya vanhu. Nokuti kana uchiti murume nasakarara ne1 day atambofada here haachazvara akazvara kutanga ndiye muridzi wemusha. Saka ndingoti alhamdulillah ini ndinongotenda kuti Mwari vakanaka strike nokuti chandakuziva chekuti uyu mukadzi wemuridzi anodzoka chete kumusha kwake. Akagara pasi nehama dzemumusha dzemurume ndokuti aite zvakanaka. Uyu murume uyu wallahi erega ndipetse nchitiri mukoma Robert mukadzi uyu akajiswa rukawo. Handiti? Ende murume uyu hapana rivesi. Mangoona zvimba dumbu wawendo. So uyu hapana kutoziva kuti ari kutochengeta chituna. Murume wake ritori guva. Nokuti ungakwai pari zvino so kuti apore murume iyeyo andifunge. Nokuti rukawo rakaiswa nderekuti hapana anoriganura. Akaisa kuti apinda pamusuwo pangu. Handiti? Akabva damburira touku pamusuwo pavachiva mupiwa mekona sekuru wake. Kuda kuti uyu kana akarara nemurume warara naye chachirwere. Iye haisi AIDS. Haisi siki. Saka pasekuruka zvinogona kutaura kuti iye ari kuti ndine 6 varume vafandisa. Zvichida vamwe vakamborara navo vasiri vekugara navo vatori makuva. Hapana kumira moshe ndati nini uyu chihure chake ndechekuda kutora kugadzika. Handiti? Ndosaka pane hosha yekuti nhasi akachinja upinda vese varume hosha ndiyoyo. Saka iyi unonzi rukawo. Handiti? Rukawo indi kushate ndinoti chi mukaenda kuMozambique mukasvika rukawo kana mukasvika mukadzoka kuMozambique mwana wekuMozambique kumumoresa neroko so azviite. Saka murume akakawana mushonga kumosena kuMozambique. Munhu wechisena. Saka alhamdulillah. Saka ngazi yamaya kuti vasabvunza kuti hanzi sekuru inini murume ndikupedza murume ndikarora neuno ndoita sekuti ndiroreke. Ngazvoke kumusha kwakarora kwekutanga. Nokuti vanhu akuti isu takabvisa pfuma tine mombe dzedu dzakaenda mumusha. Takati nadanga redu tichienda. Saka uyu achiri mumaoko mevanhu vemombe. Alhamdulillah. Kuva vakaskoramba mukamchi. Pane nyaya ndepekuti uyu akachena achibva abva kufiriwa akatora maproperties. Saka vakamufizisa. Saka uyu ngati adzokere musha imomo ngatanga atola zvinhu zvevanhu ava avape zvichiriko here. Varume 6. Tinzweka isusu basa redu ndiri kubvunza. Vanhu zvanzi mafirwa. Vamachena. Titaurire chinzi. Vakafa murume. Akashaya murume apa. Takanga tine mombe dzedu. Akanga ane motikari yake. Saka vamunini manje vakada kugara naka vachiti ndinda baba munomba. Ndikati aba mune muri mwana mudiki plus ndizogara naka ina ani zvikwanisi. Ndibva kana tingadogara naka mimi yatingagara nemunhu kungopfuya musha medu. Mugara vana vaviri vava. Saka siya mizo yedu. Siya mizo yedu pana. Vana ndira vana sekuru vangu adzadza mai vangu kuya kuti na mumbeze dzedu kutora mote. Madzazi mombenga. Mumbeza dziri 4. Ndikudzitini. Vatati na samumbezi ndakagara nadzo ndozondanda kuti ndikatengesa ndichifamba vanhu vanobatsira chibhadhara mari dzokuti
dambudziko ripere svika zvisi zvakapera nemotikari yanzisina saka kuti mudzokere havadzokere atopeputsona sekuru sekuru mataurira kuita kavanditange munhu anga aripo chai nekuti zvese hapana chaka ndizvozvo chaizvozvo saka kuti handichazoti kudzokerapo unosvika waiti kudii sekuru batsirai muzukuru marata embanenda kwakana muri mangu ndakasvika ndikapatanwa zvisenge kasamurori seka navo zero kare ndiri kuseka picture yacho ndofunga pamaikwatanura so nana sekuru vangu vakuti hapana chakataurika pamwepo vangu kuti tazvira muzukuru daya zvitwa zvake akuenda kutanga upenyu hwake utsva nemadhoo zvakatoma zvoti kana namosidzi kuti kaikoko handisi kumboenda kuno chema navanhu veko nevana vangu handisi kumboenda kuti ndishimwana pekutangira ndidzokere muchamo nevamwemo ndosvika ndichiti vafa wawanda ndichingozvinzwa ndichiigirwa chekuti handichinei navo ndinotida ndichiti kusvika nekuti paakabva akaita drama chekutanga kuti asvike kumusheko vanoda varizi vanoda mombe nemotikari uyu motikari akakatola akawana nguva yekupana sekuru nemaboyfriend but boyfriend yekutanga yakamboita manyemwe yabva yaenda mosumutidza akangomudzisa kuti enda unorwisa zvinhu zvako anoti zvinhu zvake saka murume vakanga akaomba driver truck alhamdulillah saka uyu kuti arapike kugara pamusha kuti arapike ngaadzokere kumusha nokuti vanhu ava sekuru vacho vakataura zvakanaka kuti muridzi akati zvakati so mudzimai ngasiye izvi timusunungure apa but uyu nenyaya yekuchendama nekusanzwa nekusaziva futi kuti chi mangwana zvichazonetsa saka iyo uyo anotokurukura neabereki vake votoripiswa kuti uyu akasiyirwa maitiro acho ataure nokuti nazvino anotyawo kuti vanhu vafa vese 6 ndikavhura ndikati ndini ndikuziziva ndichasungiswa nendimahama kuti vakatourayira hama kuti akaisarukawo ndakatoiswa vakatokiwo vasingazvizive saka ndokuti ipapo hamene zvakachaita iye saka alhamdulillah tichamba mushonga wokuti akwanise kuenda kunogara navo pasi veukama ndatofunga kutotiza murwere ndotongoenda nenyika ndotsvaga mauri unomutiza saka akufara sekuri kataura kuti uri kugara nego havana kuda kuvanzira kuti nekuti vati hanzi shona yakati hapana revhesi pachirwere chine saka kutomuendesa kumba kwavo nokuti imwe hondo yaka nokuti vese varume vese musi wokuti ari kufa vanomuona murume akakamira panze achiti buda anoti buda ati ichifa anoti buda munhu kubuda muno ndokuti ifa saka anoendeseka here uyu wandinayo hatimboendese kunoti pandakafonera hama dzake vakaramba kwai vakati kana akufa munoona zvokuita makamudora akasina kumba kwake angarimuka mudzimai wake ndobvaramba mudzimai wake makatora murume munhu kuti uya kudenda toti ndatonyatsowomerwa chemo aiwa mabatsirika ndikufunga kuti gane kufamba chingwera hamene kwandinonogumira ndokosiyawo zviri mumba imomo saka ndosvika kuti ndoita seko vana vakura zvakaita se vana vangu vaane 30 years 30 first born first born ane 30 second born ane 14 munogara uyo 14 ndiwa munogara naye vantu vese ndogara nemudiki nemudiki saka maita sei manje makatora murume uyu nhasi akurwara hama dzake dzikutaura kuti akafa unozvionera apa sekuru ati zvandiri kuona pambera pavana kumira musha mopaita sei nditoenda kuperana nasekuru kuti ndorapisa hangu kana yakarapwa ake ndikazoya kwanisa kuenda akapora ndisikachasangani futi naika sekuru hazvina rivhesi saka zviitwa seko kwandiri zvichapera here kupi kuzvinhu zvazviri pandiri zvikuraya vanhu zvinopera kana maenda kumushaka kukutanga vanokiinurwa kwamakadadira mhuri mukabvisa nemarata makatina mbe nehama dzenyu nanasekuru ndokwazvinoita se ndobhozi ndova nekey saka naisekuru ngatiti hama dzanditsa kunzwisisa handiti
uchingorega kurara nevarume ndio chokwadi chakazama zvinoanogonera muzukuru wenyu kana makamutarisawo akufana kugona kuchembera kama nekuti chekutanga chakaita kuti azokiwa igumbo mumagumbo manje uyu afa chaita kuti asazotadza kuzvibata vamwe 6 vachifamba vamwe 5 vachifamba inyaya yacho yekuti pamwe akungoda agara ari sosi murume achipedza kuita jekiseni achibairira jekiseni yake murume asangana nesawa handiti zvakafana kuti nasumimi mukomarobe mukatakura mushonga sekuti mishonga ndoda mutengano mukusana mishonga nonzi mutengano mutengano ndokuti nini mukachisa mudzimai wenyu muri 2 mukadya chese kana mukadzi wenyu mabvumirana kuti isusu muchato pakufa handiti kuti nhasi mukadzi wenyu ari serious mwari kana watongatoi mukadzi wenyu ari kufa mangwana emimi ndimi akutofa mangwana kana ungokapora kana ungosei unofa iwe mangwana then ukatokovereka madhezi pamberi kana atanga kurara kadzi munongosiyana so ndo mutengano saka uyu anotoenda kumurume kuhamba semurume nokuti shoko rakasiyiwa ndikafa imini mukadzi wako munoita soso saka uyu nekuda kwokuri chiyo neproperty nana sekuru ake vakazvurira property asingaziva kuti iwe muchiuno make masala chii saka ngatiti hama dzemurume wekutanga dzaramba kuti baba vevana venyu varamba kunzwisisa kana kuti matadza kunoonana navo imwe mungazvikwanise kuzogara mamega ndida kutongogara kana uyo akafa ndida kutosiyana nazvo ndida kutongogara kwapa maimbotadzisa panaitadzana kuti ndichibatsirwa kuchengeta vana ndaiwana zvandaiwanawo ndikadani vana havaindichengetawo ndichiwanawo kana zvekudya zvakakwanawo ndizvo ndaida ndaipiwa saka ndaikuti zvekufa kuona nda kutozviziva asi ndaikuti handamba zinazvo zvichengeterwa vana handiti ava mai vatora munoti maida kuchengeterwa vana koko maimboita kumbobatsi kumbopanzi maida kuchengeterwa hani murume ashanu papa ndinozive zvagara zvinongori muropa izvi hanzvadzi mapoza pamwe pane zvamunotoziva zvekumusha kwenyika zvekuti ambuya vakati unovhima kana kuri kuvhima kuri kunzi ndiko kunodai shuwa nekuti ndinekuti handikudzimwe amene kuti muvhime kana ndine kutametera kadai ndakarara ndakatowaridza ndakatofuga rimwe rehanga nini iwaya saka ndifuna kuti kuvhima kwacho ndakabvunza mukati kuri kuvhime ndo kuvhima kwacho ndikokuri rehanga rakauya sei tipedze zviri chirongwa zvakauya sei machirazvi handitoti ndakavata ndatobvira kubva ndiri mudoko ndichiti ndakavata kudai ndikamuka usiku ndomuka mbuya ngoti wamukireko ndoti ndine machira ndakatwadza chereranga asi ndakamuka rerereredzo kurota hamuna kwapiwa handina aiwa machira ndakapiwa makakurambigira nambuya ndakurangira nambuya sekuru basi remuzukuru asi sekuru vapedza zvavo matara kuti akutongotaura senyaya yekuti munyadzienda ticharwisa kuti aende kumusha kwehama dzemurume wake vagere pasi vanosunungurwa kana zvanetsa hama dzaramba aiwa inoenderwa police case because ndiwo ane dare rekuti vasunungure uyu akaramba akadaro aripedza vanhu nokuti iye wanga akasiyiwa asina kuchembera asi kuri police chivanhu hachina police case inonetsa haina evidence kai kuti ende guva racho manje kuti uchatobvunza kuti ndiwakatichisa lukawo ende guva racho ukaita mistake unogona uritsvaka ukarishaya ndinazvinakutosha kuti tikadana nemunhu rangwatanaenda kutoita chimene chikuda zvakati ndinekautanaye otofaira kuda kwangu izvo muna ndakachindawo ndidawo ndikakuti mhuru yatidai inoramba inichizva kuda muzukuru ripandi samutongoza kuti mukangorara naye au so ndaripera mabasa ndingasachatoendi handiti ndosandambobvunza kuna sekuru kuti ndabvunza mubvunzo wekuna sekuru asonga uri wenyu kuti 6 ava ndo vamuri kuziva mune vamwe revamusingaziva makarara navo musingagari navo pamwe izvozvo ndikuziva zvakuti vanhu vane chinguva chikufura pamasangana papi vachibhadhara saka vanhu vavamini kwakaenda zvakanomepera handifunga zvimwe chete zvokuti vakatotanga vakawandawo izvo vakawanda vangaita vangana ndikakwanisa kuvaverenga havatipedza muvhemi havatipedza zvakoma
Nidzo hama dzedu dzatinozongoti dzaroiwa tichingonangana kudzimba ivapfura zvenyine kuma nisana Robert nemunyama tiri kunzi kuita marituals ini ndwaona yabva nyama vapfura nekuna maposa zvavo handiti aya makanaka vanhu kuseka zvedu kuti musanyanya kuita sei kufunga handiti mauya kuna sekuru sekuru vakutaura chokwadi havana kutaura kumapostoro kwamunoenda kuti mune mhepo asiri mhepo yavasingatauri kuti yakamira sei sekuru vabva vati nemo imi mukabva majoinidzawo upenyu hwenyu mukaona kuti ndochi zvichienderana vakakutaurirai mabvira makaita kutsva kwenyu nekuchena mama makaita nemhiko dzanga dziripo saka sekuru vati regai ndiugadzire kuti ndikwanise kuti mungakwanisire kuwana unogadzirwa nehama idzi tinovimba kuti kana vachinge vakugamuchirai kana vasina kukugamuchirai muchadzoka pano toona kuti sekuru dare ravanofambisa sei. Rekupedzisira handizive imimi semunhu kuti murume wamasiya kumba uyu achirwara mupafambisa sei nekuti kana tofunga kuti kana zvinzi haravisi kutaura sekuti apa hama dzakati hativi kuzomuchema kana tofunga kuti kasvikomba ndotsvaka kana kutengesa chimbudzi changu ndotsvaka chokuti apurisa ndokona mukutira kumba kwake ndobva pamba pangu ndobhoshako pamba pangu izvo munozomboona kuti mazvifanzo sei asi sekuru akudze chokwadi kana mina wamwana kwanisa kukupawo mazano asi iri mudare kudai kana angufa ari gakuna ndokuenda kumapurisa ndisiya kwamba kutohamai kuchipatara aendere kuchipatara asitomborina chipatara kuchipatara zvikazvitete atinchitika pamwe akaenda kuchipatara akanofira ikoko wanongoiswa mumochari wozongotanga kutsvaga hama dzake kutaurawo zvangu wasi hanheno kuti mbofambisa sei munomboona nguva yekufunga iye chipataro chaenda naye zvakunesa kuti paita hwana vanhu muraini mudzimai vakambogara nani kakafa vakazodai kafa iye akazvinzwa manje munhu anotaura kurwara akaza anotaura ata kuti zvaungafunga kundiureza devaizwa kuti zvauri ndotofira muno ndobashafira mbamako munhu saka zvose kuchipatara hanina handiti paakauya aitozviziva kuti munouraya handiti munomurayawakuti handichada kuenda wakanakiriwa andofira muno pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.